Panguva inoyi vanhu vakuzvipositiona themselves. Panapa pane mashoko anopindira toona kuti aiwa mutungamiri weMain Opposition ari kugona kuzonjamisa. Aiwa otumira maloyalists ake vakomana vana Osalo Siziva nana Chibaya. Vakomana vonoinvhita Mutare. Toona kuti aiwa vakomana voteverirwa nevanhu vazhinji. Toona kuti ari kugona kuzonjamisa. Aiwa is the voice of Zimbabwe panguva inoyi. Sana pana mashoko anobuda pana pane mapictures atiri kuona kuti aiwa vakomana they've vetted Mutare Manicaland. Ivo subscribe like button on the bell icon. Tivira pana paBBC mudangira chiti checkpoint. Change champions. Osalo Siziva and Amos Chibaya. In Mutare mobilizing. It's now just a moment. Everyone is positioning him or herself. Thomas wanabuda kuposta mapicha somewhere kona wachiti aiwa vakomana vakunyasozvialaina vachishuwa their true position just because muchiona vanakesa panguva inoyi aiwa vachikonzeresa chaos muthe ruling party. Panapa tinoona vana vokwemasonjamisa vachiona this rift yakonzereka. They've got an opportunity aiwa yekutouyawo vachitozvialaina vachitozvipositiona themselves. Mashoko atiri kuona panguva ino the political ground panguva ino haisi stable. Vanhu variku havachazvizivi kuti panapa voita sei, especially vakomana vari muthe regime, just because they know kuti aiwa any silly mistake kana any silly movement aiwa matables anotenera zvavo achienda against you. Mashoko atiri kuona kuti ari kugona kuzochamisa achirapa ari the beacon of hope yemasedzanisa munyika yeZimbabwe. Panguva inoyi vanhu vachiona itanga mobilize kudai, people they will be glad just because ndo pane tarisiro yenyika. Mungotodzai mafungiro enyu muri kudai pamusoro pechiriko ichi. Kuna comment section medu, so subscribe, like, hit on the bell icon.